Tedza mukati. Wataruke. Zokotambe andana sike kijibiri anzi zokotambe morari wesefa EFF. Kune morari weEFF. Hakuna morari guys. Morari weEFF wakawanda. Hayi kumbira barrett. Ndingambe ndisina barrett ari EFF. Kumbira barrett ara kure EFF guys ngapa basa barrett kana ndimi. Barrett. Ndona kana. Yani waninga nanga. Yanga ndipo era nisham. Era un. Iba baba. Ei pare. Baba ushina. Aha, eu ajudo. Ai, vira para comer a parede. Ayada di session. Kamu bisa kita kumpul bareng. Sini kan kumpul aja.
How are you leadership? The people of Zimbabwe, they want to speak to you, right? Oh, yeah. No, what is happening? So I can't see the comments. How am I going to see how they are talking? They are seeing you, isn't it the camera? Okay, you want it to be like the other way around? Yeah. Okay. But it's fine. Greetings, revolutionary greetings to the people of Zimbabwe. We are together with you. Thank you, EFF. Yeah, we appreciate. Juliet, we see you, Calvin, and all who are online now. Thank you very much. We are here, SEFF South Africa. We came to support one of our own. And I hope the EFF in Zimbabwe is going to welcome our own people that side. Yes. Because we've got a branch that side. We don't want to collapse. Yes. So we are hoping, if you are watching this thing, please fight us. Let's welcome one of our own. Let's not allow white people to divide us. Yes. Remain united. Amanda. Yes. Amanda. I am a fighter from Lesotho. Yes. I wanted to reign again in South Africa. But what Elvis Nyathi because it's not the end of the world. Yeah. What goes around comes around. Yes. And come is definitely. And come is a beach. Yeah. Amanda! One other thing, you must not be confused. Yeah. South Africa does not have a problem with Elvis Nyathi together with his family and all African brothers. Yeah. We remain one. Those criminals are going to be dealt with. Yeah, true. We are waiting. With due time. Just give it time. Don't lose patience on Facebook. Yes, corner Sialo. Yes. I never have corner Sialo. Amen. Yes. Hello.
wedu wese. Anda ima. Nani chili jaka songu. Nani chili jaka songu sha. Nani chipishuka. Nani jaka songu. Kwa kuchenge. Ane moto na chini na. Ndaka mirra magari. Zawana mira. Aiwa wamira mamoyo. Takawatsigira. Jaka chili jaka songu. Takawatsigira mamoyo. Maindra leta asiri. Voice rainda na kumena chile leta song kachemwa. Mwana run back. I'm trying to run back. Mwana Jozi. It can be my way passing through if you need anything there, but otherwise I don't necessarily have to pass there. Mama ti. Mwana run back. I don't want to go for any pose, but otherwise and now. All right. Muno karabu. We're going to be pulse off. Almost on your way to the understand baby. This is a 4 ways. Yeah. What do you have to do? I understand that almost. It was one of the best. Acha iko good send off. Good send off. Toyita njazi. All right, here go. Bye bye. Here go. No, sithatha bafoni. All right. I now go see Madam Bram. Okay. I was a good send off, Shema. This was a very good send off. Very good one. And I'm sure right now, they are shaking. Remember, most people were on different lives. Right now, some are to shake your hair. And when they shake and put chama chako nechane kumba wena. Tapone chane kumba udara. Manzi mandivira akabatana. Aya kubatana shemu na aya but mashona angariposi kati kwa life. Mama ngoto. Ndapinda motikari indapenda. Ndapinda na boss rangu. Na boss amakaonda kama boss ngizoro ndapinda ngibona wenda hivi. And so chiri pano batakufunga tukufunga. Tumashure kwenyu. Tukumashure kwenyu. Vara window, no vara window. Windows Mbona na. unachukua gari panzi ngati. No vara window. Hapana nisibari kumanyisa vanhu kana. Unoza kuremadzwa nenyaya dzema automatic motor. Ndiri busy kutsvaga chekubaya izvozvo. At least. Koyanga chindirekodha ndiri pa stage. Ndo yakazviomera. Right? Munhu anga chindirekodha ndiri pa stage mudayari. Bye bye. Thank you for coming guys. Thank you. I'm good. How are you? Baba, we madayari. Kundirekodha zviro ndiri ku stage vari mukati muya. Kuwazona ambassador chimanyisa nani? Kushanakiza. That was a wrong move yavaita ambassador. Vauye pakadai. Afango kuya panenge paine second. Baita zvakanaka kuuya. Baita zvakanaka. No. Because dai vasina kuuya. Zvagara zvaona zvangofanana. Zvagara kuuya kana kusauya. People are angry not because of ambassador, but because of President Benyika vasina kutaura anything about the issue. Even here if I kuisa a statement ambassador, just India no million on behalf of president.
Benga gara tosina tongo yana tongo mtuka tatongo insta tongo mtuka tongo pera. One way. I don't know much about this. Yes. Can I have photo? Thank you. Bye bye. Nyama foto ile ndichi afa jana mama. Mungu tungo ifunge. Ewa ino buda. Paka nguvurika tobuda ipa paka. Ino buda ndi. Iko kukwenda nebenzo. Ito iwani were. Iwani were. Hayi. Iwani were. Kusaka iziri kupaka zakatiza kuti kwenda uku. Ine iwani were. Aisona hivi. Aisi wani were. Pati vanhu kune vakabatana shemu. Vakabatana. Oshama hanzi bloga na mimi kutaura. Vanhu vapi? Putseye wewe katokubloka zibenzi remunhu. Iwe bright mahawole zighosti mabombo clat basala kutumwa nekushandiswa mari yenyika iri kupi tanga mati pakune 15 billion sati matanga kuteteresa titokwate shamwara titokwate antoka ndogara chiya Zimbabwe fuka ndokwatiswa chiya ndokwati zvakafanana takapiwa freedom of speech atinapiwa freedom of speech botsek bye bye zibenzi bombo clat kanimbo chibhana munhu ngatikaipafa munhu kuti se natural disaster ende vanhu ava but iona ari kupedzegwa denda rega kumubloka maiwe denda maiwe kani maiwe ari kupedzegwa straight achatoreba inini ari kupedzegwa denda sina kumubloka ndamusiya anyatsopedzera ndangoignora komedi yakana anyatsofambiwa naye vanhu ari kutotendawo izororo vanhu ari kutenda EFF ugoda kuyaita zvina nebasa rese manje apa unopedzegwa nani sitaka kunyararira right Ande street akuno tuko street jambe rubutiro remberi mu matrati amone mafara here guys straight magutsi kana maona kakunda gara nemusha kumapena hapana chamashota imi kusha kumapena maona zvese ya awana zongoti pamadringi nai apa huro yangu yakaoma ndazoimba kaini paya mamuchiti ndisaimira ndazonyatsotokwasura mhere kuiye kuti gamba ndindaivamba kaiya ndindandakalidha ipo paya saka hamuna kuzochisa drink kuti ndinyatsoti pahuro panyatso makaipa apa ndakunyatso kubva ichitanga usiku manje chandovagona tichadhiraivha tese ndiri palife papa tinotodhiraivha tese chaiko tichikurukura tese kusvika ndasvika tikudhonza tisi 2 hours andei traffic light unochinja ero chinja rononokasi unopa way because unopidza mabhazi futi aiwa madhayaris anga ari tizve madhayaris ndonga akazara pafunerals nokuti mama akazara mambosvika va 2000 something ka that means mama akatenda kai just that muri kwakasiyana siyana but inda ndiripo kakukumirirai representing you in flesh yes ene nasawira wangu tawanda pawaside tawanda wesa guys mukwire bhazi rekwamandazani Elsbury vakakuudzai kuti kana muchifamba fambai namandazani let's support them, they support us so we must also support them. Handisinoenda kuzimiri natiko kuzimu ndokuenda kodizve kwande zvefamily were zvekuzimu isatangosapotoka muno muzvo zororo ndio iri kuinda kuZimbabwe kutangira pano kunosvika kumba kwacho kuti ngori hanimona isipedu wotadi anzi isibongo sesikulu kuwe ngiyabonga bheki ngiyabonga zvinoreva tichi blessings anditi kwauri yeah getting there straight and yeah straight right
body ana yese akacha side and akacha side dress rakacha anoona side rakacha ndofunga vakazoona kuti ashaika vakazomudzima ndi chichakaitika va vakazomudzima ndofunga vaona kuti atofa but angatopera side dress iri haana side left side yese haana left side chero mungozati vanhu vezororo vanozogadzirawo munhu anomuziva kana afa chero ipapai mangoonawo face asiwo musoro ndofunga magotsi kosi hakuna gotsi rakatsva hani munenge mune musoro unokutaka kudzi aiwa picha remadota ramakaona nditi picha remadota zvakatsvawo paya handichivazobvisa panozosara vangotorawo mapicha papai but chipisi chebhodhi chasara chavabvisa picha ndiyo iyoiya ingata vhidhio tinayo wani ndiyo traffic kuzara kudai murodhi mapurisa kwakada Easter kwaita wanda uye naSIS MELLY kubasa kwangu nabusi unomziva hanzi hauna kuvhara here hanzi wavhara iwe ndouzondidedza next time ndouya ko andisadza shem naye hako nayi ko wanonoka kutudza ringaditauya tikadya tikadzoka tozoya next time nguva ndodzatidya taidaka kuti tipedze full coverage apa akatochapa manzwa zvona pamba katsvairika kuti chipa manza kurowa asi ndinovanonotsinye munhu ari kuto murikutopisa munhu mudira petro morova futi momurova komuchamurovere munhu amadira petro kuti afe ababa vave petro vavaya ini ndingotika ndiri kuzimbabva kuchina varoi ndezvenema zviya hakuna varoi aiwa notide vanga varikoka vangadei ipapo same time pavakaona vhidhio ichibuda vakabhururuka kunotsvaga straight takwenda straight tozotina kumberi kwani ngadei vakabhururuka vanditi varoi vakasvika vachinobata basa same time vakanodla munhu anomaona saka kuzimbabwe izvozvo kuti kwai dokuroya hakuna musati nyeperenyu varoi hamuko kuzimbabwe hakuna muroi yavaroi hakuna apa thank you Annie. Ndebele they don't do ngos. Apana but ndebele they don't do ngos guys. Munu guys. Whether Shona ndebele anachi guys munu guys. Hello to answer they don't do ngos. Apana zvakadaro zviya. Munu guys. Now you can picture. Yeah, thanks a lot. Kudira mbedwe kudira munhu. I know man. Paro imuripi shuwa vari veZimbabwe. Tichitombotemba nemi kuti kana zvadai mumbotibatira vanhu murega futi kuita basa racho saka mushaya kuti muri kuzvifambisa sei. Kristi ripo. Ndinodaida. Ha? Anjati. Mufamba bo. Ndiri musure menyu. Andizika. I know you go. Thanks a lot. Chama tawanda chimbotengawo chikafu chatifambe chilla chamwari. Asha. Munhu wepi sha? Iwe chipinda muri kwenda kune yangu kuipa. Iripi kumutako? Yapa kumusoro. Wakwenda ku. Sina tofatenga chikafu ndifamba chitodya. Atipinde utingi. Ndikarimbo chaka chakuluma guys. Ndikarimbo chaka chakuluma just because mimi maramba kundiwanesa kuti nditenge ngade ndifamba nditozvimira dzingira ngumuramba nditengera chikafu chotifambe nchicho. Vanopasiveri vanopasiva zviva maski weshe apa muna ndati tinongondigoye kumirira ye kungomirira izvo inonetsa una chilaini chachine mani Agora,
unoziva zvingoitisa unotaridza vanhu kune munenge nenzara shamara asina kuona chiburisa nditengere chikoma chakazara kachi namari una ma10 rand unaiwa mari guys kutaura nzi kwai mari unai ma10 rand ma10 rand ndokutsvagwa nzi mari iwo ma10 rand mari irimo muna mari ndikutengere indoda bhega chete fine bhega muno munandozi handitopindirwa tichifana neasikana guys kana sent akaoma uda kutenga chii ndozvosvika late kasanduka ichingobvisa nchirara andabika here bheti iwe iripo here mari yacho iripo here mari mari hapana tokwana yashoma yatinayo tokwana yazidwa here bheti eyacho hanzi mari irimo mukati hamuna mari hanzi irimo mukati hamuna kana kati ngakunyeberere ikana irimo ngakunyeberere matumukutenga yona asikana chakachipa kaicha 85 rand wobhegera ungatori leroro kuita mari papa iwe katobva ndikubikire kumba kwangu bhega nokuti arimbosvikinese hanzi ndipei kapiteka akaunti kuchengirei handina capitek ndine FNB handina capitek ndichengere neFNB aenda dzokera kuzasi yadzokera kuzasi tenga zvakachipa izvozvi can I help you solve for 85 ndikuda bhegi This one then comes with the free savannah, but we don't do the savannah to take away. But I can give you the unoda savana savachimwa handimwe doni wamunhu ndinopa make to take away. nebhegi unoda bhego So the whole pot, which flavor? indoda lemonade lemonade. Wait, let's make them 2 lemonade. Sorry, make them 2 lemonade. So you want to make like that? no No, 1 burger, 1 burger, and 1 two for. this one So the burger you want that one, the Chinese one or the normal burger? I need this one the mixed one With the side without side no side. cold drink Anything else? No. 2 cups here. Look at my copy, I'm 20 something rand.
chibadzi ndaingopera mari yacho ini futi mari pere kandisina mari ndofamba ngemurodhi hauna handinaka vandiwira dzisika vandiwira dzisika vazoona da handinaka dai tatoenda kunodya sadza kwati achidedzwa kusadza nai vazoona ndamari kaungafana ndikuyepo hapana hapana kana kunaendotenga ione zvakandaendotenga handina kapiteki letiwe no kapiteki unogona kukata e-wallet kapiteki yacho you can do e-wallet yekapiteki uvavarira weda ukuita kukomenda mudarangu sikubva ufinero yemukomana uyo akapiswayo akatsva ndokwatandiro yanga iri pahebru chitaura nhama dzakuti uda kutaura newe nditaura navo zvakasendeka ndikeneteze atika going together chitomo ndikamina mota ndakuridza kana ndakuridza freeman ndosvakuma chingodambura freeman chingodambura freeman ako sifasi mashakani sifasi ndomuda ndoridza mota inotora macd 6 inotora 6 kana nchiridza mufoni ndongodza manida ndichine pati bluetooth ndofarira kuti sachinja chinja sababesaka ndikakuza macd 6 ka ndorosvika achingoplay achingodandamura ndosvika achingodandamura ndikutsvaga jasik now usabvume aona here mota kwakanenge ari macd ukatakuda ndokuda teseri ndokupasindira jasik unaro good unenge wagonera bomdala unenge wagona sadaro handi kukumbira nhamba dzemukadzi timusendere mari dziri ipapo waisadza sekuru wacho dziri palive iripo nhamba yavo yakanzi live yechitu iripo yakanzi ndovu anditi yakanzi ndovu dangarwa 79 ngangari mbiri dangarwa 79 amukadzachema norwadza andafara kukuona nemwe munhu akuona kujobic theatre thank you chinongobhosa munochi mapurisa aona here chinobata ai kona chaka murodhi mapurisa ya hanti ndasitizire nebadanda moride akazara murodhi nokuti ngodaisa wamiswa saka siku kune chinhu zvakatakura zvinenge chingosechwa uyo vakatakura vosi vatakura vanobhonga vamboona wewe haungangorambi uchingonditi vasingaoniwe vambokuonawo vambomuona onai munhu guys hanzi smell good thank you G thank you hanzi thank you sisimeli namukoma madadisa ende vese mazimba vanga variko zvaradza kwewanaiwa all the diaries vanga variko clarisi
Mamo and many more vauya kuzosapota. Thank you madiaries. Madiaries this is family ndega. Togona kusaona nasi vanenge vari mumu ndimo ndikangotaura kuti tuka kakati vanenge vari naita wanda. Mimba yako inozvara rini? Ndatarwa ni 3 months. Ha imboni jimusha mwari mimba yako yakurisa. Angwaje wena juma. The mimba yazara ayunile makusenta wanozoenda kubasa. Wena kusenda mukira kusenta. Na 5 achivhura waita 4500 1000 1 hour kobuda. Hanzi munhu akaroora here uyu. Ngaferi ndayaru. Shumbresi. Ukufa kona kuseka. Ndiye Shumbresi. Shumbresi. Urate na shumbresi. Takapedzera kuona pachipa Haiti. Thank you Pesi. Mafanza ko ube munhu akatobhuka dada kukuna but time Teme ndasvika ngesikaizi. Wanda ngoida kukuna kuti uzoyana kwangu unofane kudya wewe. Ndofana kudya. Chance wedere kuzonyatsodya. Onyatsodzifambira iya dzacho. Ndiye ndisina kudya dumbu rangu rinenge rine nzara. Woti kumabhazi wada kukutakura mhendo ndokwira mabhazi asi ndokwira rimodzikira patogeti. Ndazopinda papower house andaita kunge ndichasimudziwa zviri vakoma kwete papower house paBP apa. Boys uyu. Na madiaries ndokudati kana mchinda kumba munofamba zvakanaka. Munofamba zvakanaka because nanenge vachikuketa iva vanhu vedu vamwe vedu madiaries edu. Hanzina Esther ngavaende kujimu dumbu ropedza chikafu chevanhu icho. Wapedza chikafu chevanhu. Asi munenge makazarei mudumbimo kuti ndizokura dara munenge mune matumbo anenge akurawo. Kai vakaroora sirediti mingu. Ndiye rupindire nini? Hanzi dai mauya mukazodya mise after the imemera. Tichauya Lindsay iwo zvauri ku UK toyepi. Hanzi vabvise mask. Aiwa mask yaibvise. Hanzi mateka away vanodla mukoma. Mabhazi masadza yamndigona nambuya munodla ndikakona ndivaona kwakarikomba muri 8 munodya amungamboningiri amungambotondi ashiti hanzi mungufa ngombodya masalad cheche hanzi SIS MELLY is led by example. Dad is let's learn from here. Pesi mina uyazuthi ngizoyenza I'll push you. Sizopushana ukuthi vele makungena kwenzeke something like this we have to go and support. If I can't, the people that side, Dad is on that side, they must go and support this. That was beautiful. That was very beautiful. Ndaona unit. I saw unit today. Vanokwanda vajoin. Ndaona unit nas. Ndaona unit vanokwanda vajoin. Dada Zororo avajoin. Nasi ndaona rudo ini. Ndachallenge-wa. Ndaona rudo. Chego. Remember. Remember. Ndirambo yako. Une chu. Ndirambo. Kwa kubhadhara sei? Ndinobhadhara. Wakajena chuma polisa. Iri ndirambo kabisa. Iri kandi munhu asona mazita akasiyana. Alright. Ndobhadharira kaina. Alright. Urata bvise maski wone zvakanaka. Vane mandebva. Handidi kuoneka. Vane mazindebva. Handidi kuoneka. Chondo chisije ovo ichi. Ngwani chadzana ndona ndiripo. Uyai mumuone paFacebook kana kuti mukaya kumabhazi kwake kumunomuona. Ini kana ndoita zvamu zana chabhadhari bhazi kai ndingokwira. Ndingokwira ndoenda ndodzoka ndokwira. Wazotire kumusha kwako wakatodzira nemba yezi. Namuzanzi. Ndakazina muzanzi nefamily yose ndofamba nayo for you. Ndikana ndikaona nefamily yangu mubhazi. Ndokuno chigo ndapumpa.
makadhi ndeizororo Nezororo. None zero. Zvozvo ndotanga kushama ngai ndiri pano ndatenga play chaipo kana Red Bull. Hakuna unazozvi. Inwa mvura. Ndomai kana ndichifamba ndoma kana ndichifamba ndisava vati I know it's not ngigiri it's not healthy but sometimes kana ndichifamba ndingo sina choice ndimapfishukira nanjita waya ndotonoita ndapfishuka wedi ndatamba kutogwa mavhidhiyo notora vhidhiyo vangu vachinditora zvakaomba hanzi kuzovakwa kubvoruno Elsberry shuwa here hanzi mpewo nhamba wada nhamba yangu here rega ndikupe Rebecca ndakupa Rebecca ndakupa chiwochi kai paita voice randoziva nevamwe bhudhi vanonzi manuva madziva naibhudhi imi matinyembera kavapa mchiti anzi muri kumira panandosi takushayiwa imi bhudhi manuva madziva ko manga maenda kupi anzi manga makachena sali kuchena here kukuya takafika yedu dzepamba anzi nachide blaki ndibhongo here aveduwe hasi bhongo ona vaya kuzodla mari dzedu vaya kuzodla mari dzedu onai vaya kuzodla mari dzedu dzemurodhi dziya onai ava vachabiki kudzimba dzavo vachitabatsira kungodla nezingiri kudla mari dzedu iwava mamazima macho akafuta zvokuti havagoni kana kumanya kudla mari dzedu iwava kundedzemagemu kadzirwa dzikuta. Thank you Shumbres, thank you Phoebe. Chinonzira order shamati bye. Thank you Kumbirai, thank you Lydia. Tanga Red Bull. Pandini manje Mnando's amuna Red Bull. Mnando's there's no Red Bull. Thank you Prim. Anzu wa those with orange. Ndeve kubawe muroda. Aisaje? Omona raso kudrowa. Anzu dasa nchigumbuka nganza nemi pamunotuka ungavapedza vekutuka ungavapedza era avana mabasa hakuna saka vandopedzera shungu patiri avana basa watini chambovachauka here vaya ndo vakatonditadza saka hai bhora indotongoita bhora mberi. Thank you Percy. Wandinaye ndibhururu wangu mujobheki arikutosara pano arikutosara muno mujobheki ndichirova pasi ndoga anogara muno mujobheki wokusouthgate. All right Neti, thank you Neti, thank you Rosie. Anina memodu da kona wamunaye aramba kuoneka face Africa maski chikafira 50 chedu chi 578 okay 598 saka titakigwa ni agwenda 598 ajambira isu sei chedu mugane chechi bega janda kure bega tuno noki rice nobika panyuwana aiwa matambudziko aonekwa tafadzwa anzi navineti SIS-MELLY yaitafu kuchisha mwana kuti zvakanaka. Thank you. Hapana mbo tafu kuki hapa zvongori mandiri. I think itongori calling. Thank you Jacqueline. Amen. Ingori calling chat. Anzi na Diana mwarete zvombe ndinotenda ndinogamuchira. Thank you. Anzi mosha nguva iyi ndikasimuka tongoti kana kusina holiday ka
Plus, 1 hour 30 minutes. 1 hour 30 minutes aite sha. Lima purisa ngari murodi. 2 hours. But guys, something like 2 hours. 129 kilometers. Could be. 180 kilometers. 180. Aiwa, anzi Rustenburg, aiwa Rustenburg aisitombo Cape Town, aisitombo Pretoria, Rustenburg iri ku northwest. Iri ku northwest chakuenda ku Botswana. Nombuye Nyathi ngiyabonga ngasisi wami. Aiwa maitoko zororo nenyarudzo zvakatosiyana. Thank you. Shikwakutovhara. Hanzi udye shema mvura yaenda kupi mvura? Sasa ina andine boho sha ndipere gwine mvura ini. Those are rivals. Nyara Zororo are rivals. Thank you Mukoma Laxman. Right. Chega tichinda nde imanchi takuda kwenda. Ish. Takuchinda manchi. Kuchungura chubikino kuchungura usina basa rese. One mapurisa akatomira pa kunai. Ndikona chikombe chemapurisa chine yellow ku. Nguchona. Siri ku Joburg Bramfontein. Chega tipite mvongoma. Takupinda mvongoma manje. Takupinda mvongoma. Makoko now once. You can watch off. Coke, you need to drink them. But I don't drink them like always. Don't get them sour when they want to sugar. You want to cook your. You can be a bigger one. And do not visit under Water. now. And I'm worried about life. My life never did a panties. The others do better. But that are complete. Ramsey, I mean, I'm going to want a message. what a message. Don't pay attention. Don't you want to put a name phone? The put a name phone. One weekend. Sandu keep a right and Keep a left. After we're going to see a motor. One lane or new from one lemon. to be together. What's going on here? Panama. I'm telling you, Mauba My imagine, but Chimira so here. on the streets. Chimira, you want to Hey, but don't you go back to it? I'm going to meet a machine on the some answers. be on a See the work. flash. Phone chance of Mira, what is her pretend my mirror? but it's young. I'm going to Can't be go see himself. Let's check up. Sure, you're somebody's. Don't meet up and wait. Do you know what? Oh, what is that? No good up. Oh man, which is doing to them, but I'm going to be a Buddhist. Chimira. Chawanda. Shai wa chai isa sha. Awa chai is. You can drive fast. Robot. Ah, don't worry. And this is asking you that. What is a funny church? Why is it for the church? So,
Tutara bafoni shas. Takuinja manje guys. We are now going on. We are going now. Takuinja. Yitai. Wewe ngati mtatu sasa. Chama iranisa. Si yitai. Iranisa. Nikaenda shikire guys mkati mno. Nikaenda shikire. Nikaenda shikire. Nafikira. Nafikira guys. Shikire. Nafikira guys. Movurigwa mai mwana. Kunyama yende. Ndimotiro. Kubacho ndimalo. Kubacho ndakanyama kakabosha. Chikuru makapita namjena kuchisa watu vani. Ndikoza ngasho ngashika inyama. Ngecheze kubatisa kamera zvinhu ndisa makundoona ka asi mukapisi muri ukaona kapisi okamabhaza asona kuda kumba andina mare hotela sha mare hotela ndo pasina ikaninde kudenda ikanite zviripo aziko mari hotela paribe mari hotela the music. Yeah, but guys, hard to say, guys, for 2 hours. Hard to say. Don't mind us, don't mind us, Zimbabwe. Look at Zimbabwe and they go Sigu 2018. The last one got my phone. Not a video person. Fight our Fumba. Phone, they just look up. Siku, I sent to the woman one. She was 2 hours. Ndakasvika the following day ndasvika kudini pacha day ko deben papa nakanda ni mana papa ndakachomwa ndo deben papa nakanda ni mana papa jafamba usiku futhi mapurisa akabirire ipapa takukunwa mari vamirire ipapa pane ipapa mapurisa
zitanga kuti free kufamba zvakanaka kana wadarika rugasdop po ndakakugasdop kufamba zvakanaka mutu taura nyaya wani guys semakanyerara taurai nyaya why are you quiet thank you guys mira ndidze music yangu ndega ndidzime live ndidze music yangu guys mwarabo ati ndokudzai ndasvika kumba ndingakudyirai data ndokudzai ndasvika kudeni kuti ndasvika mira ndidzime data ndinyatsokonzentrata ndorove pasi ndinyatsorova pasi guys ndokudzai ndasvika bye bye thank you guys, thank you for loving me and thank you for being me pese guys, thank you, bless you.